Hi guys, welcome to our channel TFA Files TV. We are back again with the latest gossip. Nyaya dziri kupisa, dziri kutenderera pasocial media. Toda kungoti congratulations to Winky D for winning Best Male Southern African Award. Asi vanhu vadedzera kuti tikunzwei muchiti Holy 10 anogona kudarika Winky D, nekuti Winky D ahwina, asi Holy 10 hapana chaanohwina. Mumwe muna uyo akati, "Holy 10 claims to be the best artist in Zimbabwe and Winky D demonstrates that he is the best in South Africa." Mumwe munhu akati, "Chibaba chenyuchi." Mumwe munhu akauya akati, "Mashoko aya asvika here kuna Holy 10?" Mumwe munhu akati, "Apa muri busy kuti haagoni, saka muchaita sei nhai? Ndatove worried nemi." Mumwe munhu akati, "I think Holy 10 is watching this." Mumwe munhu akati, "Holy 10 achingoti ndiri king, asi ari kutadza kuwina." Mumwe munhu akauya akadedzera kuti, "Mahaters muripi?" Mumwe munhu akati, "Put some respect on Winky D." Mumwe munhu akauya akati, "Maawards akati, awards are scam. If you tell your fans to vote, you don't win, simple." Saka ndo zvataurwa nemumwe munhu. Mumwe munhu adedzera kuti zvinoenderana nekuvhota, usataura zvinhu zvausingazivi. Mumwe munhu akati, "Uri kufeela sei kana chibaba chahwina?" Mumwe munhu akati, "MuZimbabwe Winky D ndibaba, ndibaba venyu." Mumwe munhu akauya akadedzera kuti, "Vanorwadziwa naWinky D, uyai ndikupei mapanado kuno." Mumwe munhu akati, "Bro won against these nominees, that's high." Mumwe munhu akauya futi akadedzera kuti, "MuZimbabwe Winky D ndibaba." Mumwe munhu akati, "These songs were big songs, Adiwele, Osama, Master KG, but I know Zimbabweans will vote in their numbers." Ndozvataurwa nemumwe munhu. Akauya futi akati, "If only you could vote like this in the coming elections, I'm telling you, there's going to be a change." Mumwe munhu akati, "Votes are voters that influence our lives." Mumwe munhu akati, "To be honest, Master KG was the one to get this. I don't hate Winky D, but he didn't do anything last year. I guess vanongonhonga zita vototi uyu ndiye awina." Mumwe munhu akati, "I voted for this." Mumwe munhu akati, "Masongs aka, aka, masongs aya akawandisa, too much." Kukaona chibaba chichiwina pakadai, uziva kuti muhombe. Mumwe munhu akati, "I bet the whole Zimbabwe voted for him." Mumwe munhu akati, "Adiwele deserves better." Mumwe munhu akati, "This wasn't fair at all." Mumwe munhu akati, "Ha, list iro ihombeka zvekuti rasta vanorema." So ndonyaya tauya nayo guys, kuti tikuupdate, tikudze kuti Winky D awina. Vamwe vanhu vadedzera kuti Holy 10, tikunzwei muchitaura kuti Holy 10 muhombe kudarika Winky D, because Winky D haangotauri, anoita, anoonesa, asi Holy 10 anotaura zvinhu zvisingaitiki. Saka thank you so much guys, don't forget to subscribe to our channel. I'm out.